tarisana nemshini tikugire zvokuzobva kuna Albert aya madopazi ka india yako ameno tichamba akambochaita sei adhoni but Albert akukandira kati maonzi Mr. Albert Albert kudadiro walaja bereka akuna baba mabaranze sari pa foreign kukanganwa mabhurura vanda kuona mahara asi kutambudzika foreign ari right samba utisa moto shamwari laja every time isa moto keep the fire burning apa urofuta mbani yes yes sir Raja wakaona wakaona kuzviita variko kana kuya kumba chaiko asi variko asi kumba kwaonde kuno kwaruziya matsaga okwadiwo zvaurigareko watokakono achitana hauyapo haana pekugara handizi gareko zvachozi aiwa stu vanongorakidzwa pesi nana Albert vanenge vari paforeign vachivarakidza zvazvinoitwa bozi yemunhu anofunga kana uchisipakwa nemavhidhiyo aya ndekuti anongouya ega anotoitwa nevanhu supa chibuku uri kunakawo sei Christmas bells chatikumwa super chibuku Christmas bells chatikumwa kwa Harare kuno ameno riko kumwa chi oma jage kana tomfa chi kama matsaga kuti imari yangu tutsiro pane imwe mari yanga ichishiriwa kudara kuti hatinoenjoy Christmas ameno atondorwa kuno tiri bo nazomagara mbaega ana shamwari agara bazakara ma streets iro madira joji ampeza tiza atifuko Merry Christmas andizika Merry Christmas yes agona blessings mudara kana patezi kana 25 years mudara zvakadaro chero danga ine 3 years yamane 3 years valembe aiti